kuti chipinda mudining, so mama anga asiri paarea nguva iyoyo akabva atangosangana nemhuka pasiri pagomo, pasina kana petinoti pane matombo, pane mapako, pamba pavanogara vabereki vangu pakangoti akomana mweya yetsvina yakaoma. Mudzimai akabva atongotanga kuti pfacha, ropa rebhureki rakandityisa, ranga rakangochengeterwa kuti petinosangana ndo rinobuda, kuti hamufanhi kusangana sababa namai. Rakabuda muri kunamata? Rakabuda tiri kunamata, kozi mudzimai akazomanifesta. Akaita rekurutsa here? Haana kurutsa, rakabuda kusika rutsi. Okay. Yanga yato deliverance yaMwari ipapapo. Okay. Zvekuti ndazviwanikidza. Ndakamuvha wardrobe yamama, ndikatanga kumuvha hembe dzawo, ndokuona mune bhama wakomana. Bhama kune anoziye mupurwa. Remakwatiri here, chine zimuswe chekuti kuna anovhima anozvisa unge crocodile unge garwe. Exactly. Changa chiri muri yeZimbabwe makadi kusangana zvekwatiri kuita zuva ranhasi muchirongwa kuvhundutsa vanhu. Zita rangu ndinoitwa Elder David Kanjanda, muimbi wenyu wedzimbo dzechitendero dzinotapira kupfuura shuga yebrown nhaika. Totenda Mwari zvikuru atisanganisa zvemuzuva ranhasi. Handiti nhasi tina vamwe baba vari kutsanangura ivo vachiti vakakura nevabereki vavo zvakanaka, asi mushure mekunge vazongowana mudzimai wavo pakatanga kuita matambudziko ekuti mubereki haasi kuda muroora, saka vari kusangana nezvinovhundutsa vanhu. So nhasi toda kupinda muchirongwa ichi tinzwe kuti baba ava vari kuti kudii. So tisati tapinda muchirongwa ichi ndinokukurudzirai kubaya pakanzi subscribe, wobayazve pakanzi o kana uri munyowani kusvika pano. Handitika uyezve kune vanga vari kufollowa chirongwa chedu kana kuti nyaya iya yakanzi Mutare vakarobiwa nema-armed robbers vakatorerwa mota ne$15,000 US, tiri kukupromisai tiri kuuya nababa vachitsanangurawo saidi ravo, uyewo tichauya tichizokupai ma-updates ezviri kuitika kumatare edzimhosva. But for now ngatimbopindai muchirongwa chedu kuvhundutsa vanhu, tinzwe zviri kuvhundutsa zviri kutaurwa nababa ava zuva ranhasi. Thank you very much. Upenyu ndiMwari. Ndakatanga kudawo zvekunamata Mwari, ndikatanga kushanda paumwe musha, zvanga zvakarema. Pamusha apa pakarema, ndaishanda ndichipuhwa kasalari kangu $40, asi chekudya pana maiwe ndaishandira zvairema nesipo, kusvika pakuti chinhu chindakangonzwisa ndechekungoti mama, ini ndafunga zvokuti ndinoenda kumusha. So ndafunga zvokuti ndiende kumusha, nepo ndanga ndaone pamwe pandaichengeteka zvakanaka. So ndakabva ndazopfuurira mukushanda, asi mukushanda kwendaiita manje ndakuchengeteka zvakanaka. Chinhu chendainzwisa ngechekuti vabereki vanoda kuchengetwa. Saka handina chendakaita chinobatika muupenyu hwangu. Ndaitenga magrosari kuna anawo South Africa, ndichitotumira nabosi magrosari echiuya. So ndope ndaitumirawo vabereki, but inini changu chinobatika panga pasina. Ndichitotumira magrosari, ndichitoti ndiri kutoita zvakanaka, kozi ndakanzwisawo kuti blessing yemubereki, blessing iyi inonga yakakosha kuupenyu hwangu. Saka ndaitotumira, ndikaramba ndichishanda, ndakashanda for 3 years ndichiita tsika iyoyo. Pendakazoroora ndope ndakatanga kuona marwadzo muupenyu hwangu. Ndakaroora, mungada kuziva gore racho, 2019 ndope ndakazoroora. Kuroora kwendakaita after 3 years muri pabasa, kureva kuti basa makaritanga 2016. Basa ndakaritanga 2016 home. Mazoroora 2019. Kubva ndazoroora 2019. Handei. Saka ndaroora 2019 ndanga ndaane retinoti barika kuti mubereki nemudzimai pakuwasapota zvanga zvakundiremera. Saka kwendaimboendesa 4 kg dzeshuka kuna mai, ndanga ndakuchichito 2 kg kuna mai, 2 kg kune mudzimai.
Okay, sorry, musati mwaendipfuurira mberi. Kuroora kwenyu imimi mudzimai wenyu makamuroora mukamuisa pana mai here setsika yatinozivawo muno muZimbabwe, kuti kazhinji munhu akaroora anombouyawo nemudzimai ombogara kana kuti navamwene, nekuti ndirikuzwa muri kuti mama akuparadzanisa shuga kuti kuna mai nekune muroora, kuriwo kuti vanhu vavanga vakaparadzana here? Alright. Kuroora kwendakaita ndakaroora ndichibva ndati amwene agare nemuroora wavo setsika inini ndiri kubasa. Saka ndakambofamba mazuva ndichingotumira grocery semazuva ese. Saka ndichitumira magrocery semazuva ese, wangu mudzimai ndiwo akazotanga kunditi baba, ndafunga kuti inini mundibikise. Saka paakati ndafunga kuti mundibikise, ndisina hangu kuda kutsvara kuti chaita kuti iwewe ndikubikise chinyi. Saka ndakangoti it's okay, kuzviraurirawo soti mumba mako kwakanaka. Ndichibva tati zvakanaka. Asi chakandishamisa pendakada uchichizoitawo process yekuti muroora abikiswe, mama akabva aramba kuti inini handibikisi muroora ba. Saka ati inini handibikisi muroora, muroora akazotosvika pakubika ega. Zvechokwadi mai haana kubvuma kubikisa muroora. Zvakatoitwa asitoripo pamusha pacho. Saka nekufamba kwenguva ndanga ndakuchichisvika pendanga ndambotaura kuti kureva kuti urongwa hwekubikiswa kwemuroora hwakazoitwa hawo, asi mai vanga vasiri mukati mwawo. Chokwadi. Okay. Vakaitwa nani? Urongwa uyu akazoite kubikise muroora akatobikiswawo nevamwe ana maikuru, akadza mukoma hangu inini. Ndiwo akazotobikisa. Mai atoti imimi ana maikuru acho ndimi maakuziye zvepamusha, chimubikisai, inini handipo. Iniwo futi maamustoripo? Ininiwo futi nahandisipo, nahandiri kubasa. Saka chendakazongonzwa ngechekuti tatobikiswa, asi mama anga asipo, aramba, asi zvatobude zvakanaka. Saka kana mouya achiziyai kuti inini ndakubika ndega. Saka ndo pendanga ndauchichishare grocery. Asi mukushare grocery ndo makatanga kuita matambudziko kuti muroora wakuhe zvakawanda kupfuure inini. Saka nekuda kwemukana iwoyo ndakabva ndati inini kuti machallenges arambe ari pakati pemuroora naamweni hazvindiitiri zvakanaka soukama hwedu, regai ndendera panoti iye. Saka ndakazowanawo stand kunonzi kunedziwa. Ndawana stand kunedziwa, ndakazosimudza mudzimai ndikamuendesa kustand. Ipapo paakangoenda kustand ndo pendakabva ndanyanya kusangana nematambudziko. Hama wadikani, chinhu chendaingowimba nacho ndiMwari, asi zvanga zvakaoma kune munhu asikagoni kuzvigashira. Mudzimai ariko, chikafu ndanga ndagona kubhajeta kuti mudzimai agone kudya zvaaidawo panguva, asi mukati memba yedu manga maane kurwiswa. Mudzimai akatanga kuenda kunguva kasingagumi. So mweya iyi ikada kuti rwadzisa, yaigona kuti pendinongobva kubasa iye anonga ari right, pendinongosvika pamusha ototanga kuenda kunguva. Chero ndikapuhwa ofu ye2 weeks kana kuti mwedzi chaiwo, anonga atongori kunguva. Pendinotongobva kuti ndaakudzokera kubasa, otongomirawo kuenda kunguva. Zvanga zvakaoma panguva iyoyo. Mukuoma, so chinhu chendaizongoita mukuimba naMwari, ndaizongotora mudzimai mukuchema kuti inini ndo zvendakuita, saka iwewe murume wangu wakundifungirei kutondiramba kawo. Ndoti no, inini handikurambi,
nekuda kwekuti zvauri kuita hakusi kuda kwako, asi ndiSatani ari kutopinda pakati pedu, ngatinamate. Okay. Saka chinhu chandaigona ngechekunamata nemudzimai. Pamwe pacho mudzimai aibva atotanga kana kutomanifesta kuya. Okay. Atomanifesta nekuda kwekuti Mwari anga akandipawo simba. Ndopeta ichichitotangawo kutorwa nemweya iye kuti nezita raJesu tsveta imba yangu. Mwari aindigonesa kusvika pakuti ndopendakaziva kuti saka anhu ari kuita zvinhu zvakadai izvi ndidzo hama idzi. Okay. Through kumanifesta kwaita mweya iyaya ichichitaura kuti ndine nhingi, haufu wakaroora iwewe, wakatotiza negrosari, ndakaramba ukubikisa iwe ukaite nharo nekuda kwekudohya wega magrosari iwewe. Murume wako wainditengera makugrosari achiri jaha, iwe kungoya kwawakaita kwautotange kutotiza negrosari. Ndoda kuona kuti unomupagara here. Okay. Zvinhu zvakandirwadza vadikani kuti shuwa challenge yemubereki inonga yakaoma. Saka pamwe pacho aita kada hawo kundirwadzisa zvakadzama. Aiti patinodawo hedu kana kuzofara sababa namai mumba, aibva atotanga kutobleedha ropa riya. Zvinhu zvaitinja mwoyo zvakasimba. Asi taingoti nerimwe ramazuva Mwari asi matotanga zvakanaka. Asi tatotanga zvakanaka. Zvozongoitikira mwa pakati. Zvozongoitikira tapakati. Ndaizonyanya kuzorwadzirwa nemudzimai kozi aizonyanya kuchema anga atoone mundangariro kutoti apa zveimba yaramba. Kozi iye aizongofila kuti inini ndiri wrong. Okay. Saka nekuda kwekuti ndaimucomforta, no, iwe usiri wrong, ngatimuke tinamate. Ndinorangarira rimwe remazuva ndakutopera tariro, ndikati kamwana pekakamborwara paya kozi pane pakazomborwarawo kamwana. Akandiudza kuti ndazoendawo kwendaenda kobatsirwa sinzi ini ndandiri kubasa. Anoti ndakangosvike pamuprofita, iye profita akangondibata akabva atanga kuseka ruoko rwangu. Adzi akangondibata ruoko rwangu akabva atotanga kuseka kuti amai, mukatiza nemagrosari anode kuhya magrosari munofa. Saka aida kutouraya mwana uyu toone kuti unozokugara here uku. Saka ndanga ndatoone murangariro, asi pendakatanga kuzvinzwa ndakatoti koiwe wazoendereizve kumuprofita senzi ini ndandisikatendi hangu zvemaprofita. Asi ndichinzwa kuti mwana akabva atoita right, ndakatoti ndokudza Mwari. Saka pachallenge yekubuda ropa iyi ndakatoti mudzimai, inini nyaya iyi ndatokwirawo nayo makomo ndikanamata, ndikatouyawo ndiri kutoti ndofunga ruponeso rwedu rwazotiwinga, nekuti ndanga nditoriwo murume ainga nenharo kwazvo panyaya dzekunamata. Saka ndakabva ndinoti ngatimbomuka tichiende kumuprofita uya, pamwe tinomboonawo rubatsiro, sezvo takaone rubatsiro pachinyi, pamwana. Asi tisati taendayo ngatimuke tinamate. Takatomuka kwatopfeka hembe dzedu tichinamata. Akomana mweya yetsvina yakaoma. Mudzimai akabva atongotanga kuti pfacha, ropa rebhureki rakandityisa, ranga rakangochengeterwa kuti petinosangana ndo rinobuda, kuti hamufanhi kusangana sababa namai. Rakabuda muri kunamata? Rakabuda tiri kunamata, kozi mudzimai akazomanifesta. Akaita rekurutsa here? Haana kurutsa, rakabuda kusika rudzi. Okay. Yanga yatoo deliverance yaMwari ipapapo. Okay. Zvekuti takatotora chekutopukuta tikati wazviona kuti Mwari vanotida. Tarira ropa ranga rakangogadzirirwa kudisturba marriage yedu. Ipapo takatanga kukudza Mwari, tichibva tatotanga kutogeza ropa riya. Nekuda kwenharo takabva tatanga yekufadzana sababa namai. Kubva ipapo atinozomboona challenge yakadaro. Wonderful. Ndikati Mwari muri kuupenyu hwedu. Saka hondo hadzina kumira
Takabva taramba tichirarama kusvika pakuti mudzimai akanditi, baba, ndinoona sekuti imi muri kubasa, inino ndiriwo kwandiri, ndikapotawo ndichimboitawo kaprojekti kekufambawo ndichitengesa mapamzi, masiketi echidzimai nemabhaketsi nezvimwe zvakadaro, tinogona kutorarama. Saka inini semudzimai wendaida ndaitya kumudhisapoinda, ndakabva ndatongotora kamari kangu ndamuti chiwodha zvori kuda. Ipapo Mwari akabva atotanga kutopindira. Zvinhu zvaitengesa zvaibva zvatotangawo kutotengwa. Asi nekuda kwekuti muwengi haasi kufara neimba yedu, hama dzangu mweya yakaramba ichisimuka pakati pedu. Hama dziya dzakazosvika pedzakati, Muroora, tafunga kuuya kuzomboona kumba kwako. Ipapo ndo pakaita nyaya. Muroora akazondoudza last minute kuti ndo zvataure hama idzi. Saka hama dzatiri kutaura vabereki, zvinorema kuti tirambe tichiti amai, amai, asi ndo aitosimudza machallenges aitishungurudza muupenyu. Nekuda kwekunamata, takabva tatanga kutofamba. Hama idzi dzakabva dzagashirwa nemuroora, asi chakandishamisa muroora ichinditsanangurira, anoti anditi munoziya panonzi paWengezi paya, ndo pedzinozi ndo pedzakagara. Pane malifts anoenda panonzi panedziwa, ndo pendakawana stand. Nanhasi ndo kune mudzimai. Panokwirwa malifts kuenda, but havana kuda kukwira malifts. Inini mindset yangu inotenda kuti ipapa paWengezi apa pane mhiko dzaakatoita. Akati uya utitore apa. Pane mhiko dzaakatoita paWengezi apa. Saka Muroora nerudo rwake kuna amwene akabva atokwira lift uyotora vabereki paWengezi. Kwakutoya nawo pamba. It was August, 11 August. Saka changa chiri chipiri. Echibva atouya pamba. Nepokuya pamba kuya kusunga mhiko vakomana. Vasunga mhiko, mhiko dzainge dzekuti takazama kukurambanisai, tikazama kuti uende kunguva kasingaperi, panouye murume wako hamufaniri kuti mechisangana. Saka zvaramba, ndokunyanya kuona kuti rudo rutoramba ruchitosimuka. Saka last option ndakuuraya. Hama dzangu ndambotaura ndikati ndiri evangelist, ndaida kutondoshumirawo kwenanga ndakokwa. Mudzimai anga ane mari yanga yakati wandei about 800 US. Saka panga ine 800 US yeproject yaita. Chitatu, hama idzi dzakamuka dzichiti taakudzokera kumisha kwedu. Muroora nerudo rwake kuhama akabva atora $20 pa 800 paya, echibva apa mai $10, echibva apa angaina mai avo anowambuya anobereka mai $10, echibva atorawo mbasha mune dzaaitengesa kwakupawo mai nambuya, echibva atovapfekedza sematwins. Serudo rwainga nemuroora. Nepo paari kutopa zvinhu izvozvo zviri kutangira kutosunga mhiko. Saka ini ndakati Muroora, pendiri kunoshumira zvinongonakidzawo so kungoshumirawo partner yako iri pasaidi. Chiuyawo tizondoshumira pamwe chete kwaMutare. Paakakwira lift, ipapo ndakaona Mwari. Uri musi weFriday
Mwari akatanga kurambidza mudzimai kuti agare mukati memota. Akabva asvika mota yatozara kamushikashika kuti iri rudzi rwewishi. Saka kwakangosara space kubhuti. Ndokwakwasara space. Kusvika pakuti aida kukwira $3 kupinda mamutare. Mudzimai achibva aramba akati wangamondiisi mubhuti sesake handipindi, rega nimirire iri kurodha. Nepo ndimwari anga atoti usapinda mubhuti warongerwa. Usapinda mukati warongerwa. Gara kubhuti. Driver ndokuuya akati, amai, chindipai bhegi remakabata imimi. Manga marongedzwa 780 ndo yanga yazosara pabvisi wa 20 yaide kuzouya kuzoodha nezvimwe zvitaide kuita muupenyu hwedu. Saka akatora bhegi iroro yanga nemari nehembe dzemwana dzaanga arongedzera for all night. Echibva ariisa pakadoma paya. Ariisa pakadoma zvochizi imimi amai chipindai kubhuti $50 kusvike pamutare. Mudzimai akati asi ndimwari uyu $50 from $3. Regai ndichigara kubhuti. Akagara kubhuti ari kuine vanhu vatatu, umwe mudzimai akangokwirawo selift, nemudzimai wangu inini nekamwana. Kamwana ndekangu aka. Echibva agara kubhuti. Mudzimai anonditsanangurira achiti petakasvika pamatsororo, driver akatopindwa nemweya wemhepo yaye. Zvikazi amai makagara zvakanaka ere kubhuti? Ndati muchinjane nemunhu ari mukati imimi mubve kubhuti mupinde mukati ari mukati auye kubhuti. Mudzimai akati handirai. Mota ubva yasimudzwa. Mota yasimudzwa anoti echisvika pawengezi paya. Mota haina payakabondera. Mota haina payakanzi yakaponja vhiri ikazodi. Mota ichitongofamba zvakanaka. Mota inongotanga kuzi pane bhegi remararia kubva yatongotanga kubvira moto. Mota yatanga kubvira moto, vanhu vainga mukati vese, munongoziva malodherwa anozoita vakomana kuti mishikashika. Yanga yakazara, madhoko autoloka, vanhu vakatsviramo. Vanhu vatsviramo. Mudzimai uya ndokujambira pasi. Mudzimai wangu kubva afunga kuti inini kuti ndijambire pasi ndosiya kamwana ndakufa nemwana wangu. Anonzi akajambirawo pasi akabata mwana mutara. Ndokurarama kwavakaita. Ndobva vajambira mutara vari 2 ava mai nemwana wavo nemudzimai uyu. Ndobva vajambira pasi. Saka ipapo pawakajambira pasi, mudzimai akazokuwarawo mbabvu idzi nokuda kwekudonhera mutara. Asi mwana haana kana dambudziko raakasangana naro. Umwe mudzimai uyo haana kana dambudziko raakasangana naro. Mushure mekunga ndafonerwa, ndangono nhamba dzakanzi dedhi dziri kumacontact. Saka ndo namba yanga ingopedzisira kumakozi, ndo namba yanga ingopedzisira kudi sandafungidzira kuti maybe mudzimai uyu ndibaba vake kana kuti murume. Ndati ndikuudzei kuti mudzimai wenyu waita accident. Saka mudzimai zvaita accident asi akatofenda. Hama dzangu ndakangoita mubvunzo ndega kuti kufenda here kana kuti mudzimai wangu watofa. Ndakabvunza ndikati mudzimai muri kuti kufenda here kana kuti watofa? Zvikazi kufa haana nekuda kwekuti mota yatanga takwira yangotanga kungobeka moto, asi zvinhu zvake zvese zvainga nazvo zvatsvira mota. Kusanganisira 780 iyaya yakatsvira mota. Vanhu vese vaingamo hapana abuda kozi madhoo abva atongoloka. Pazongouyawo kamwe kamota ndo kazouyawo zotovhurira anhu asanga atsva echibva azotomhanyiswe kumutambara mission. Saka mumota mazongobuda vanhu 3 vasina kutsva. Muri kureva kuti vanhu vese vanga vari mberi kusanganisira driver hapana akabuda. Bhegi remari riya rakatsviramo. Bhegi remari rikatsviramo munhu waMwari. Saka
bhegi remari ratsviramo. Inini chendakangoita, bosi wangu wanga akatouyawo aripo pabasa. Ndichibva ndatongodza bosi ndikati, bosi ndo message yandatambira. Bosi anototi hapana kana option, mhanya kumusha woona mhuri. Ndakabva ndamhanya kumusha. Ndichibva ndakasvika zvekuma 7 PM dzemanheru. Ndasvika kuma 7 PM pendakangonoka door, mukadzi akatanga kuscreama ari mukati. Saka inini ndakafunga kuti kuscreama kwaari kuita kurangarira kuti husband yangu kuuya kwewaita ndanga ndafa. Nepomwe yauya uchakatongotsamwa kuti sei iwewe wazogara kubhuti usina kupinda mukati. Ndikatombomisa mota mumatsororo. Ndikati driver udze mukadzi uyu kuti apinde mukati, anofanira kutsviramo, iwe ukaramba. Sei wararama iwewe. Hama dzangu mukadzi akatanga kumanifesta, ndazopinda mukati ndakutongonamata. Kozi handina hurukuro dzindakaita naye, ndakatongosvika kutongobata mhuri yangu musoro kwakutongotanga kudeclare. Amen. Kwakutanga kumanifesta. Ndakakuudza kuti aupagari baba. Iwo Mwari unombonamata wakaita seiwo. Ndandada kuuraya zvaramba futi. Izvi zviona ndatokuwadzisa anhu ese ainge mumota nekuda kwako iwewe. Kwakunyatse kunoti hama dzangu muupenyu, pane vamwe vanhu vanongotongosanganawo necrucify vasina chavanoziva. Alright baba, ngatishidaiso. Mai vakagara nguva yakareba sei muchipatara? Mai anotombopinda muchipatara. Havana kutokuwara? Havana kutokuwara. Okay. Izvozvi vari sei? Izvozvi vakatochengeteka. Vari kokumba? Vatori kokumba. Asi pfuma ndo yakaparara? Pfuma ndo yakaparara. Asi ndakaona Mwari papfuma baba. Nekuti pfuma inotsvagwa. Nekuti pfuma inotsvagwa. Asi upenyu hautsvagwi. Ndakazvidya moyo zvakasimba. Ndikati asi sei zvadai Mwari. Mwari ndokutanga kuchichindizevezera zvakavanzika zvemudzinza randinorarama. Kutoti zvauri kuitirwa izvi kune akatosangana nazvo akasakunda. Asi nekuda kwekuti iwewe unondida, ndakuchichiisa ruzhowa pamusoro pemhuri yako newewe wacho. Saka tiri kuti Mwari ndiye akakurwirai. Mwari akandirwira. Munoda kuti chii baba kune vanhu vasikatendi kuti Mwari anorwira. Mumashure umu tine vhidhiyo ratakabva kuisa rehama dzedu dzakareidwa nema-armed robbers. Vakanamata zvandinotoziva ini ndiri elder kuchechi. Saka ndaivakurudzirawo nehweseri kuti vanamate. Vakanamata kuna Mwari, Mwari akazviratidza. So nyika yatiri kurarama pari zvino, vanhu havachabvumi kuti Mwari anoita zvinhu. Vanhu vari kuti n'anga ndo dzinoita zvinhu kutopfuura Mwari. Saka pavakarecover zvinhu zvavo, takaona macomments akawanda vanhu vachiti aiwa hakuna zvakadaro, ngavataure chokwadi, pane kwavakaenda kundodini, kundogadzirirwa zvinhu zvavo. Saka munoda kuti chiwo soko ramunosiyirawo vanhu vachiri kufunga kuti Mwari haaiti zvinhu. Nderipi soko ramungasiyirawo vanhu? Shoko randoda kusiyirai mhuri yeZimbabwe nderekuti Mwari variko. Mwari vanoda kunamatwa mumweya nemuzvokwadi. Regai nditaure ndechiti pendakatanga kuona Mwari ndanga ndasara ne$300 endakabva nayo kubasa. Saka mudzimai akabva atanga kuzvimba mbabvu idzi. Ndichibva ndatoita mundangariro wekuti ndakuenda nemudzimai kwadhokta kuti andooneka kuti haana kutyoka mbabvu here. Mwari ndokutaura neni akati usaenda kuchipatara mwanangu, taura ropa raJesu, nekuda kwekuti mweya uri kuramba uchida kuparadza mari utori nayo mumba. Ndakataura ropa raJesu sekuteerera, mbabvu dzikatongomuka dzatoserera kuchipatara kuya handina kana kutotombokuenda. Ndakaona Mwari zvakadzama. Mwari akandiudza kuti usarwadzirwa ne780 iyi yaparara. Ndichaita restoration. Muri kunyatsa kunzwa here mhuri yeZimbabwe kuti Mwari vanoita zvinhu tikavimba naMwari. Ndakazotorana nemhuri yangu
muri muna November ndikakwira rimwe gomo rindakakwira rinonzi reMount Jenya. Mwari akandiudza kuti ndaakuchichiita restoration pamari iya yakatsva. Hama dzangu ndakawana Mwari. Imwe hama yakangouya kuti munhu waMwari, ndikungonzwa kuti ndikupei $900. Ndakagashira ndikaona zvandiri kutaura izvi zvinhu zvendakararama. So 780 Mwari vakazotondidzosera, yatowedzerwa. Murizi baba mira, ndoda kukubatai 900 yakauya sei? 900 mwati mimi mumota makatsve 780 something, but Mwari akazokupai 900. How? Alright. Inini zvendakaita handina kumira kunamata Mwari nekuda kwematambudziko. Inini mukati mangu ndakanzwa kuti ndinofanira kutakura mhuri yangu. Ipapo ndanga ndane mudzimai nekamwana kanga kane 2 years. So ndakakwira gomo reMount Jenya. Iro ndo riri paOsborne Dam. That is very biggest mountain. Igomo rinorwadza kukwira, igomo rinorwadza kudzika. Gomo iroro zvanga zvisiri nyore. Ndakarirwiswa kuti ndirikwire. Asi ndakanzwiswa kuti kurwiswa uku kune chakanaka changu chiriko. So ndakatoti ndichienda kugomo kwekwe, kutanga kurwiswa kwangu takanonoka kusimuka pamba pendaishandira kusvika pekuti takazotosimuka kubva taenda pabridge paOsborne paya kana paine anopaziya. Takazotosvikapo usiku tikatanga kuona malaitsi etisina kunzwisisa. Tikatanga kunamata nechemumwoyo kuti mota iri pabridge Mwari itenderei kuti ifambe isusu tuone kudarika zvakanaka. Asi malaitsi iwawo hatina kuona kuti akazoenda kumberi here kana kuti kumashure. Akabva angoti tsva zvakangodaro. Takazokwira gomo pasina malaitsi, takadarika zvakanaka. Tikakwira gomo taiti tikasvika pane rimwe zidombo ndaigona kubatira huswa mudenga, kamwana kumusana ndodzikisa gumbo nechepasi. So mudzimai obata gumbo ndomudhonza negumbo kukwira padenga. Totanga kufamba tichikwira. Mungori 3 baba mai nemwana? Tingori 3 baba mai nemwana. Ndakazviita katatu. Kozi changa chechiitika ngechekuti waiti ukasvika pazidombo zihombe waingoritarisa mudenga, so ungoona kamukana kadiki kekuti apa tinopinda. Asi kuti upapinde inini ndega ndindogona upakwira, mudzimai agonodi kupakwira. Ndodzikisa gumbo, ndobatira muti, ndokakata, okwira, obatirawo muti, tokwira kusvika tasvike padenga pegomo. Takazosvike padenga pegomo kuma 9 PM. Kusvika petaide kunamatira. Ipapo ndo petakanamata. Mwari akatiudza witchcraft inosimuka mudzinza. Zvese zvaiitika kuupenyu hwangu izvi Mwari kwakunyatsondizevezera ndiri mugomo. Ndikati thank you Jesus. Takati tadzika mafrutsu egomo ndo pakazoburuka boss kana kuti hamai yakazoburuka kuzondipa $900 from Norway. Okay, ndi boss pabasa penyu? Angari boss pabasa pangu. Okay. Echibva andipa $900. Akati mwanangu, ndangonzwa kuti uri kundishandira zvakanaka. Ndafunga kuti ndimbokuropafadza neka 900, waite zvokuti neka 900. Ndikati ndimwari. Ndakabva ndatongoudzawo mudzimai ndikati ndo zvataura boss.
zvikazi iwe haazi bosu mari zautse kugomo. Ndikati oraiti kuti ndanda kuitonga ndandakangana kuti takanamata kugomo asi mudzimai anga ari kuziya hake. Zvikazi mari zautse kugomo ngatitendei Mwari. Kubva tatotenda Mwari but zvakadaro takabva tatoti nekuda kwezvitazevezerwa kumusha Mwari wati tichimboendai momboona hama kumusha kozi baba pane pemataura pandiitira zvakanaka pemanga makutanga kundipinza mumweya muri kutaura nyaya yekusarwa nenyama neropa. Mwari akatondudza akati zvakadaro enda kuhama dzako uona wabereki. Pendakasvika kumusha hama mudzimai akangoti ichipinda mudining so mama anga asiri paarea nguva iyoyo akabva atanga kusangana nemhuka pasiri pagomo pasina kana petinoti pane matombo pane mapako pamba pavanogara vabereki vangu pakangoti rakatara so akabva abuda ichimhanya nekutya kukuru. Zvikazi ndine chendaona mumba. Ndikati waonei? Saka iye akafungidzira kuti maybe kozi paakazwa kuti makicheni uti midziyo akafungidzira kuti maybe pane mbudzi yavharirwe pai mumba kozi paingwa nembudzi yaimboitawo misikazwa kumusha ikoko yekuterawo chibage mumba. Saka iye angoti ndavharire mbudzi mumba rega ndovhurira nepo mune chikara asi anonzwisa kuti chikara ichi chinyi kozi chakabva chatotizire mubedroom mama. Saka inini pendakapinda mudining ndakashaya chinhu. Dhoo ranga rakavhurika rega panguva iyoyo ngeramama. Ndikati regai ndipindomo. Saka pendakapinda ndakabva ndazwa kuti kuturu muwardrobe. Ndikati right, zviro zviya zvemakandiudza Mwari ndiri kugomo ndazviwanikidza. Ndakamuvha wardrobe yamama ndikatanga kumuvha hembe dzawo ndokuona mune gbama wakomana. Gbama kune anoziye mupurwa remakwatiri chine zimuswe chekuti kune anovhima anozvakaita unge crocodile unge garwe. Exactly. Changa chiri mumba ichocho. Ndakatanga kungozvibvunza kuti mhuka iyi inogare mugomo kana pasina gomo inogona kugarawo zvakare mudhemu. Saka yabvepi? Ende mhuka yainyanyi kuwanika mumba hatisa ndakambozvinzwa. Mhuka iwaniki mumba muno Mwari. It's my first time. Saka yabvepi mhuka iyi? Saka kumashure kwakungori nhoroondo dzekuti panombooneke nyoka, panombooneke zvinyaride, panombooneke mazongororo. Ndakabva ndati Mwari makandipa simba rekutsika pamusoro penyoka nezvinyavada nepamusoro pemasimba aSatani ndakuiuraya. Ndakayataka ndechibva ndaiuraya mhuka inofema tinotasira kuti tikairowa inoita wanga. Handiti munhu waMwari mhuka yaijuja mafuta instead of ropa. Yaingoti chuchu mafuta. Ndikati saka kutoti mhuka iyi ropa racho mafuta here. Ndikati ndaakuipisa. Asi ipapo ndakazoti riwarei zvekuti nanhasi kuziva kuti mhuka iyi munhu waMwari yakatofa ikatsva zvachose here kana kuti yakasara ichimuka. Handitogoni kuzviandastenda nanhasi kozi ndakati ndaikuchidzira moto ndatoiisawo nemunyu kuti inyatse kutsva zvakanaka. Ndandine kabelief kekuti ndinonyatsa kuitsukutisa zvikazi munyu unofumura zvimwe zvinhu. Ndatoisawo nemunyu wematombo mumoto imomo. Ndikati ngandoudza mukoma wangu ari paseri apa. Kumhanya kwendakaita kuudza mukoma ndakadzoka kuti ndichazive kuti mhuka yatsva here kana kuti haina. Handina chendakaona ba. Saka ndakazongozvisimbisa ndichiti maybe sechinhu chaiwirire mafuta pamwe chanyunguduka. Asi ndakazoti ndafamba munhu waMwari ndakazobhilivha kuti ndakauraya kozi pakazotange kumuka mweya wekuti wakauraya mwana wangu. Udozviita mumusha muka mwanake zuro kanaka uraya mwana wangu iwewe.
wendaiti kana ndashaya mafuta ndinotongoendawo panext door ndoti mhanya wotore mafuta ari mumba. Saka iwo kwakuraya izvi ndakuhe munjonjo anotaura chiti munjonjo muriwo usina mafuta. Ndikati saka mhuka yakafa ndo pakatangonditi seconfidence kuti ndakauraya. Zvanga zvakaoma vadikani. Zvadaro kumba kwangu ndakazoti ndadzoka ndakatanga kuona mascorpions zvinyaridi. Pazuva ndaigone kuuraya 8 zvichidzika marata so kudzika so. Pamwe pacho one 5 zvichidzika, pamwe pacho zvone pasi pemubhedha, pamwe pacho mumablankets, but hapana kana kurumwa pakati pedu. Kwaunyatse kuona kuti Mwari waitichengeta tichiuraya. Mwari kwaundudza kuti zviri kutumirwa nehama dzako izvi. Asi ndinokuda mwanangu. Hama dzangu, shoko rendoramba ndichikusimbisai muri yeZimbabwe. Mwari tikavanamata mumweya nemuzvokwadi. Vanotaura pana Numbers 23 vhesi ya 23. Hakuchina n'anga kuna Jakobho uye hakuna kuuka kuna Israeri. Ndakazviona ruzhowa rwaMwari pamusoro poupenyu hwangu. Ngati munamatei. Mwari variko vadikani. N'anga dziriko. Atowedzerwa. Muri yeZimbabwe ngatinamatei Mwari. Chinhu chandaona baba ndechekuti soko raMwari rinoti vanomirira Jehovha vachapiwa simba idzva. Ndozvakataura kuna Isaiah. Saka nyaya iripo ndeyekuti imi makaramba makamira pana Mwari. Same applies nehama dzedu idzi dzandiri kubva kutaura idzi. Dzakaramba dzakamira pana Mwari. Panouya rimwe simba idzva. So chimwe chinhu chandinoda kukusiyirai baba, ndafara kuti muri muvhangeri munoziva Mwari, ndechekuti muzwisise Ephesians chapter 6 vhesi ya 12 inoti hatirwe nenyama neropa. Musafa makarwa nehama idzi. Hadzina kana chadzinoziva idzi. Hama idzi dzinotogarwawo. Isusu tinorwa nechinovagara chacho, noti kurwa naivo vacho. Sekuru vangu kana vakaroya handirwi navo, tete vangu vakaroya handirwi navo, but ndinorwa nedhimoni rekuroya. Ndo zviri pana Ephesians chapter 6 vhesi ya 12. Ukadaro chete wakutobudirira. So izvozvo ndo zvisikazivi maAfricans. Tinototi tikaona munhu achiroya, uyai timupise nematai, uyai timupise nemoto, uyai timuparadze, tibve tatodai. Yeti apa patiri kumuparadza tiri kuparadza nyama, asi mweya wekuroya wacho unoteera ropa redzinza. Mangwana uchagare pakamwana kako iwowe uri kutopisa, utanga futi kukuroyai. Nokuti that spirit yekuroya haipiswi nemoto uri physical wamabatidzawo. Inopiswa nemoto waMwari wamunotoraira muchitotaura Satani wacho kuti tinokudzinga iwewe mweya wekuroya nezita raJesu. Amen. Ndambokuparidzai kamuvhangeri. Ndanga ndatomumweya. That's wonderful. Ndiye Mwari. So toda kukutendai zvikuru nemukana wamatipa wekukurukura nemwi story inobata, asi tazopesera taakufara taakurumbidza Mwari. Zvakanga zvichiitika mumashure mwesomo kwese kwatabva kuzvairwadza, tsanangudzo dzenyu dzese dzadzichibata, but tazofara nekuti kupedzira kwenyaya yedu tazoona ruoko rwaMwari kuti mai vakarwirwa. Tikazoonazve muchirikavha mari yenyu nenzira yaMwari. So izvozvo tinoda kuti zvifambe zvichizikanwa nyika yese kuti vanhu vazive kuti Mwari anoita zvinhu. Thank you very much. Tinokutendai baba nekupinda muchirongwa chedu. Amen. Thank you very much. Kuvhundutsa vanhu vanovhundukaka